Nhasi tadzoka zvakare kuno kwa Mutare Manicaland Province uko tiri kufamba tichitaura nemhuri dzakasiyana siyana kana kuti nevanhu vakasiyana siyana tichinzwa matambudziko avari kusangana nawo mukati meupenyu hwavo. Dzimwe nyaya kana uchidzinzwa kazhinji dzichibuda pasocial media kana kuti ari mavoice note kana kuti dzakanyorwa unoti aiwa zvinhu zvakaita sezvizvi hazviwanikwe vanhu vaya vatanga. Asi chazvakanakira ndechekuti isusu tinoenda kunzvimbo tononzwa totaura nevanhu vanenge vaine dambudziko tonzwa kuti dambudziko iri rakamira sei. Sekutaura kwandaita nhasi tiri maMutare kuHope House uko kwatiina baba Zondai Mutetwa vativo inini ndine dambudziko rangu rinosanganisira zvine chekuita nechivanhu. Kana makasununguka huyaiwo muteerere nyaya yangu muone kuti ndingabatsirikawo sei mukati meupenyu hwangu. Baba vaMutetwa makadi zvenyu? Ndinofara. Munofara here? Tiripo izi mvura akakuno yaramba kuperawo? Ayaramba ndokuti tibvise. Tinokohwa zvikuru. Anditi? Aiwa tinotenda. Kana tisiri muno maMutare kumusha kwendi kupi muno Manicaland? Kuchipinge. Kuchipinge? Kwa Maria. Anditi. Mumuri menyu baba makazvara muri vangani? Tiri 8. Vakomana? Vakomana 6. Vasikana 2. Vasikana 2. But 2 vakomana vakashaya. Anditi. Aiwa tine urombo. Tati tiuye baba tizotaura nenyaya yatenderera yatakatosvika kana kumadzimambo. Dambudziko iri baba rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga ngandinatsokuti ndikutsanangurire kubvira pafoundation. Ndipapo chaipo pafoundation ndokuti tikazoenda mberi munonga makunasa kuona kuti unondo matangira zvakaita. Ndikamba nekutangira pamusoro hamuna kunzwisisa. Ndizvozvo. Right, nyaya yakatanga baba mukuru wangu inini mukoma wababa. Mukoma wababa vaida kuti hanzvadzi yangu inini musikana mukuru mari dzaizobvisirwa achizororwa vaifanira kudya ivo sababa mukuru. So baba vangu vakaramba kuti zvakadaro hazviitiki, iwo unodyawo vana vako ndodyawo vana vangu ka izvozvo hazviitiki. Saka nokudaro baba mukuru vakatumira bvuri ivo vari kuMozambique isu tiri kuZimbabwe. Bvuri rakanga richinzi pasina kubva mari haufaniri kudzoka, gara ikoko. Saka bhuri rakaramba richitishungurudza. Rakauya panani, vakaridza panani? Kumusha kwa Maria kuChipinge ndo kwarakaurira ikoko. Paraini nishupa kumusha kwedu. So mai vangu vanga vachi vapenyu ndo vaifamba vachizovanzwa kuti pane mhepo iripo. Kuzoitsvaga vobva tainzwa kuti ndo zvamira iri, vobva vataurira baba. Baba vobva vati inini handingatorivhika, inini ndaiticha paprimary school iri kumusha ikoko. Uyu mwana wakura Zondai ngachiite carry on nekuti unoziya nyaya yacho. Takandoiripota muMazamchiya. Right, baba mukuru vakandodaidzwa kuMozambique kuti vauye kudare paZamchiya havana kuuya. So Zamchiya aona kuti havana kuuya akati no, iwo zvochiita iwo chibva kuno kune mupurisa wangu moshandira nyaya yokupi kuMozambique. Takakrosa nemupurisa tikaenda kuMozambique, vakandodaidzwa naSabhuku vakauya, tikafamba tikaenda kun'anga vakandobatwa. Vabatwa Sabhuku wacho wanga ane chimbi yokuronga zvinhu zvake. Zvikanzi panapa hapana ucharara, chiyambukai muende kuZimbabwe wotora bvuri rako nokuti rashupa kumunin'ina. Takabva kuMozambique nen'anga tikauya muZimbabwe. Bhuri rikafembwa rikati wakandituma kuti waitiwo ndisapuwa mari handifaniri kubva kuno. Saka wazoya kodini? Ibvuri manje. Rakubvunza muridzi wako. Rakubvunza muridzi wako. Wakati iwo handifanira kudzoka ndisina mari. Ko nhasi wauya uzoita. Kuti unozvaita sei? Zvikanzi nyaya yashata yamudare. Saka iwewe ndinokuti ngatichiende kusiye pamunin'ina pako ndokubvisa coin kutora bvuri ravo. But panguva iyoyo tichisvika, mukoma wangu ndinonesana naye wanga achishandira kuIndia. So nyaya yakazoenda kuonetsa apa ngeyekuti baba mukuru vakanga vakuchizobvunzana nababa vangu pawishing hwavo kuti iwo munin'ina iwo wazondiita sei futi again iwo. Wona wandidai
sei. Baba vakati hati wandidai kuita sei kuzoti ndibvurira ngutorwa zvepakuroya zve. Baba angu muroyi. Okay. Baba mukuru washii futi muroyi futi again. Saka vanga vakubvunzana. Baba angu inini voti aiwa inini ndiri paMutare. Handina zvandinoziya. Ndizvo ndaina mai ake. Vakafunga kuita izvi. Muruzvona. Baba mukuru akati right. Saka kuseta kwavanga vaita paifanira kufa inini kana kuti mai. Nokuti muri kufumura zvemusha mwedu. Kuenda kuMatare kunonzi maakufumura zvemusha mwedu. Saka vanhu vakadaro nevakuru vedu havadikani. Muruzvona. So ini ndakarota hope. Ndibva ndataurira mai. Ndanga ndakabatirana jira jena. Ini ndichibvunza mai kuti ndocheka nepapi. Mai vakati cheka nepapi. Makuseni ndakavataurira mai. Asi mai vakapangidza kuti mwana wavo uno zviroda kuitika. Saka vadaro baba mukuru vaya vatuma hanzvadzi yavo nezvombo kuti vauraye mai vangu vanava. Is either mai kana kuti inini. Nditete vasvika pambaka. Hatisi kuziva zvari. Vasvika nyangwe savaya vakatakure chinyi zvavo zvinoonini zvinotekati handitete hanzvadzi yababa. Togara todai. Saka kwakaita kudzova kudanga remombe. Saka mai yangu vaida mombe hysteric. Yanga isi mombe be aidzova. Zviro zvaida kuuraya mai vangu. Mai vangu vakabuda kuma 4 kwakuedza. Vachidoda kubuda kusvika padanga mbichana varohwa nezvinhu zvazvo. Kubva vatofa ipapo. Izvi zvese tete izvi vanga vachizviziva ende vanga vatozviona kuti mai vatodini vatofa. Inini ndini ndainzwa musoro. Ndototi paNearest clinic yanga iri Madhuku. Ndototi musikana ari kundibikire tii ndidai. Right. Tete vausvika kuti zvikazika panapa uchakasika kuziya kuti inini ndini ndakonzera izvi. Vaingovhara. Ndakaenda kwaMadhuku. Ndotosvika ndotopuwa mapirisi angu. Ndakuuya kwatotumirwa munhu kuti teera ndini mukomana wanga aripo pamba. Ndotoona kuti uyu mwana kumusha. Asi mafambiro ake ari kuita akananga ini. Atomhorosana baba. Zvikanzi atotumwa padzi mai akusisina. Mai akusisina kuita zvekudini zveyowe. Zvadanda zvitoripo. So zvadaro takaviga mai. Right. Pachikwedu kuChindau tinoti tikaviga munhu there's a period yetinozoenda kotsvaga kun'anga kuti chakakonzera ichi chii. Sabhuku unonga aripo nemakurukota ake ese. Takaenda kotsvaga. Taenda kotsvaga tete vaya vakuya vakabatwa. Right. Tabva kun'anga. Vakadzi chii pan'anga ipapo? Vakadzi ndio vakauraya mai izvi. Vakanga varipo? Vakanga varipo. Baba yenyu vakanga varipo? Baba vakanga vasara kumba. Isusu takangoti havagondo yanga iri distance kwataifamba kuenda. Baba vanga vachitonzwa wakatumirwa vanhu kuti ndakanaka vamirira kai. So right tazobva papapa. Saka tete vanzi kwamakafamba unoziya chakajika murora vakati chii? Panga pane vana vavo. Hapana zvavakataura nekuti vakatobvuma zvinga zvozvo taipiwa ufu. Ufu ngewekuti mangwana makuzo anesa anonga aungana. Munoisa ufu apa. Unonga ane ufu apa kutaura kuti vakapembera. Unonga asina ufu apa kutaura ndiye wakabatwa. Saka vana vateteya vanga vatanga tasimuka navava vanga vasina ufu. Ndio vakazotaurira kudare kuti no isusu pane zvakaitika panapa tisu tadini tabatwa. Takaenda kutsanangura mafambiro azvaita but inini sabhuku wakazoenda kuti kutsanangura kwandakaita inini. Wakaenda kuti uyu mwana uyu pane mwese mwatsanangura. Uyu mwana ndiye watsanangura zvatadini zvatanzwa. Pane nyaya tadini tapanzwa. So baba havana kuzozvifarira izvozvo. Then vakazondidzinga pamusha. Inini ndaiita teaching ikoko. Ndakandogara kuchikoro. Ndobva ndazoroora. Ndichiroora kudaro vakatanga kundiroya. Ndikamukumurira kumusana kwangu kuno pakachekwa. Vaitemera nyora
wozotemera rinozi rukushe. Rukushe uyu ibvudzi revanhu vanonga vakafa munyama, kuti imimi mukasangana nemunhu mutoona munhu akutokupambama, asi hapana zvamamuita, hamuna kutaura naye. Ndizvo mashandiro ezvinodini azvinoita. Zvadaro ndakazorora. Saka nyora idzi munotemerwa zviri spiritual, dzinotemerwa sei? Pakuroya, pawishing. Unozongoona wanadzo. Unongoona wanadzo. Alright. Ende vanodziona ndana chiremba. Okay. Vanoisa zvavanoisa kudai. Kana uyu mwana wangu uyu achizi aone nyora dzababa ake kana nerukushe, unotombotanga aiswa mvura imweni mushonga so. Obva asina kumboiswa izvo zvaazvo. Asi akaiswa unotodziona kuti ashuwa baba kune bvudzi renyu riri kumera kunoku. Zvinokosta futi kubvisa rukushe irwo runodhura kurubvisa. Right. Mazorora. Right. So ndichirova kudaro ndi baba inini ndakabva vanin'ina vangu hama dzangu dzose ndikati akomana inini ndaona nhamo inini nokureva nababa. Hapana akandipindura. Sani yavo yanga iri kuti iyazve zvonotaura hazvidini hazviiti. Asi ndakazondagara panapa ndakazoona vanin'ina vatatu vakuuya andivamhorosa baba voti mukoma tauya tafa nokurehwa ndibaba. Ndikati iyazve imi munorewa usu ndibaba. Tikanzi mukoma zvakatoshata ngatitoone zvekudini zvokuita. Takafamba tikaenda kuna umwe muprofiti uri mamazhambe achisvika achiti murana nyamunhu mukuru ndoyo mukuru noyo, hapana nyaya munyanya kufambira, nyaya muri kufambira ngeyekuti manzwa nokurewa nababa enyu. Ndiyo nyaya yamuita kuti muunganidze tiri tese. Right. Zvichidaro takati ndizo chaizvo chaizvo. Tobva tazoronga kuti umwe musoja ashandira kuHarare. Ndikati chiendawo taurira tete vari kuHarare namukoma ari kuHarare kuti baba ngavamise zvavanoita izvi, hatizvidi. Right. Zvichidaro ndopandakazorora. Ndaroora uyu ndesecond born yangu musikana uyu anga ari akuita third year takuchipinde chaizvo chaizvo manje takuchipinde mugiya. Ndofunga foundation mwadini mainzwa. Ndinoda kuti ipapo pafoundation ipapo patakuenda ndopanda kuti muchinatso kuona. Handisazotangira ipapo. Right. Uyu mwana wangu uyu anga third year paMutare Church College akutopedza. Saka akupedza kudaro wakaona nemukoma ticha waida kumuroora. Hanzvadzi yangu inowa iri kushandira pamwe chete inoitawo wishing, irimo futi muwishing, nemukoma wangu first born ndiye kwakasvikira mwana wangu uyu nemukomana wake achitanda mukomana aruda kubvunzira mari. Hanzvadzi yangu yakandifonera ikati mukoma ndiri kuuya paMutare ndine mashoko ndimi. Ndikati it's okay my sister. Munongoziva ndine mashift ndiri kumashift. Saka patime munouya monditaura kuti munouya zvakadini. Right. Ndanga ndiri pa9. Ofona ndapakati ndakazomona usvika panapa. Anga atofonerawo futi nemunin'ina wangu ex soldier. Ndiye anga apirwa nyaya yese votosangana pano. Tasangana pano hanzvadzi yangu yandoyoti mwana uyu wane mukomana unoda kuya kuvhunzira. Inini ndoti iyazve zvanyanya kudini tete? Handiti mwana uyu uchiri kuchikoro. Why are we rushing? Let her finish. Then after that ozororo. Kana atona mukoma kana munhu atona ake wati unomuda iwewe isusu hatingazvirambidzi. Mwana ndiye azvidini azvida. Kati pakanaka. Right. Zvadaro takapanana madheti nevakwasha vaizoya kubvise chinyi mari pano. Right. Ini ndozofambawo kozi no iwe nevakwasha unoda kuya kubvisa mari zviri pamwana wako zvihombe. Tanga wasenza zviri pamwana wako. Kana wapedza vakwasha wazoya kodini kubvisa mari. Right. Zvichidaro ndakataurira munin'ina wangu kuti wena munin'ina wena mandafamba wena ndazva zvakadai. Saka iwe uchitaurira tete vari kuHarare timbomisa vanhu ava timbosenza zvatadzvanzi zviri pamwana wedu.
pakanga panzi pane mabvuri okay anotadzisa kuti hazvinaki akaroorwa musina kuti mugadzirise zvinhu izvozvo hapana chinonaka right. So inini nekuti ndanga ndamboramba inini ndanga ndisikadi baba zvekuti mwana akurumidze kudai, asi zvakaenda kuti tete mudzimai wangu vanga vaagenesi inini manje vakurwa neni. Saka zvandakaenda kotaura zvinezvi zvakatonga te yanga iri nyaya yekuti from the beginning tanga tisina kubvumirana. Okay. Ndakashopana nasister wangu. Saka nini ndine chiramwaramwa ndikati zvakanaka ngazvidini ngazviitike. Vakabvisa mari panapa. Pasina kubvisa mari hapana kupera nguva mwana wangu obva apenga. Okay. Wakapenga pano baba, wakapenga. Inini nefirst born yangu takabhakerwa nezvibhakera kuti ngondo akatanga kupengira pano muzona tikazodaidza maneighbors waapa niwo apa takazobatsirana kusunga right. Zvichidaro ndakambopedza nguva ndini muzviprofiti zvichidai ndichifamba naye right. Akaita zvakawanda kubhureka magirasi evanhu kutaunu tikabhadharisa mari kurova makombi, waiti akakwira kombi achirwara kudaro waiti handibhadhari ndiri chichichi kondakita wada kuedza kuti panapa ndo kondakita waitorohwa dedede nemanhede right. Zvichidaro ndakazofunga zvokuenda kumba kukanyi kumusha svika kumusha ndobva ndazwa kuti baba vangu inini natete wavo vakabetsera kuuraya Ngwasha. Kuuraya Ngwasha murume watete wangu inini. Pane nyaya dzanga dzisikamiri zvakanaka handitika, so vakatadza kunzwisisana vobva Mukwasha wavaiziva kukandira zvewichingi. Baba vangu vanozivawo tete vangu vanozivawo, so inini baba vangu inini natete vangu vakabetsera Ngwasha. Mukwasha wabva akurirwa wacha wabva afa. Mukwasha afa wakatanga kufukira tete achibva auraya tete right. Aipuka achitiipa waindiurayira izvi saka ndokuurayawo zveiwo mukadzi wangu handiti wakandiuraya saka ndakukuurayawo. Tete vakafa zvisina tsarukano hapana kurwara chichichi right. Zvichidaro obva Mukwasha wabva kuna baba vangu ini iwowe waindiurayire. Baba vangu akati no ndokuripira nemuzukuru wangu pakuisa mweya waMukwasha waya pamwanasikana wangu uya. Saka inini pakauya kobvisa vaKwasha pondo handina kuzviziva ndo zvakaitika. Murizvona bvuri yeroti yazve ndaifanira kuti ndipuwe mari yekuzondiripa ndipo ndakapengese chinyi mwanasikana wangu right. Mwana wakapenga ndikadaidzirwa kuchikoro na 11 o'clock ndikahaya mota ndikadini ndobva ndafamba kozi pane bvuri riripo Tsvaganyanga ifembe. Ndakatsvaga n'anga ikafemba ndokuda ndini Ngwasha ndini Simende baba vako wakandiuraya. Saka baba vako zvavakandiuraya baba vako vakafa saka iwe ndondiripa mwana wacho. Ndikati no zvakanaka ndichaona zvekuita. Saka hanzi unondiripa nei? Ng'ombe mbudzi nedoro nejira kuzova nechikafu chinoti vanhu vanozouya panoita kagurupu kakala chigurupu kakati ndiwo nonga responsible for that. So ndakati kuna sister wangu ndikati no ndokuti namukoma ava tanga tisikawirirani nekuti mukoma isu tanga tati baba murika mukoma akatika accuser kuti why ruti makura nokuti maakushanda dai vanga vachida kudididi. Ndikati mukoma dai uchiziva zvauri kutaura izvozvo handizoba mukoma gara pasi tinasi kutaurana mune zvakanaka usapopota. Asi mukoma ngekuti yanga iri timu nababa aivharavhara right. Ndiyo ndakazoti kuna hanzvadzi ndikati chimufonera tibetsere kuripe chinyi Mukwasha. Hanzvadzi yoti hazvigoni iwo ndiwo nenyaya taura naye handiti ndoti handina namba dzake
hanzvadzi yakandipa namba ndobva ndafonera mukoma achiti tora mwana uende naye kuna dokta wechirungu kuramba kauko right. Ndakashanda mari dzangu ndikaenda kodini koripa kumkwasha kuda kuuya panapa mwana ita zviri nane hapana kuita zviri nane ndozofamba ndonzwa kuti mweya wayo wakadini futi hatina kuripa hazvina kumira zvakanaka uko mweya ndi wakauya kodini kodzoka ndobva ndabva ipapo ndobva ndaenda kuvazukuru kwandakaenda kuripa kuya ndikati vazukuru inini manyini wenyu havana kuita zvakanaka saka taifanira kuti tise musoro pamwe chete. Muzukuru waya muex comrade haagoni kufamba akapfurwawo during the war nemabhuna saka sekuru zvinoti imi makauya koripa panapa saka munonga munoti inini nditi ndakutuma zvere baba kuti endai muonesa uku kwamakaripa imi makaripa ndikati no muzukuru nyaya iri panapa ngeyekuti pane urwere isusu tisaita maarguments ini ndaikumbira kuti tifambe takadaro tikaziva zvakanaka sekuru hanzvadzi dzake mbiri idzi endai mofamba tichienda kufamba kazi izvi handizvoba izvi pane zvitsva izvi pane n'anga mbiri dziripo kwakaenda baba angu inini kutora mushonga kuti vaite mari kun'anga yechikadzi nen'anga yechirume ndizvo zviri kushupa pamwana uyu mukatora n'anga ikafemba vanotaura zvavanoda ndakatora n'anga ikafemba rakatanga kubuda rechirume zvikanzi mukoma wako uri papi kada mukoma ari kuHarare zvikanzi iwe uri kusenza izvi wega sei nekuti mukoma wako ndiye unofanira kuuya kotiripa baba vako vakauya kotora mushonga wokuti vaite mari ini ndakafa baba vako ofawo asi mishonga yacho yakasirwa mukoma wako saka mukoma wako ndiye unofanira kuuya koripe chii mishonga yangu kuti uri kuita mari ngemishonga yangu zvese zvemuri akadzi ese amakaroora panapa zvese muri kufamba nemota muchidini ndini saka imwe wakamutirwa mudi kuti bhadhara sei hazvigoni rechikadzi same right ndobva ndaenda kuna baba munini vasara vari baba rechikadzi raitochi same kavo ndakaya kutorerwa mishonga yangu ndoda kuripwazve zvaingotaura rechirume ndo zvaitaura rechikadzi yaibva yataura ndini n'anga ningi ndini ndanga ndiri n'anga ndiri ningi baba vako vakaya kotora mishonga ngechikwereti asi mishonga iyi vakaenda koisira mwana wavo kana muchiri kurimemba yaiti senge yechirume yati ndini n'anga ningi wekupi iwe redhi yasi taikumbirana mune yamoto hanzi ndinani muchava wekupi tiri padhuze ndito tinokumbirana wamoto padhuze nepadhuze kozouya aya mbuya yamajika ndi mbuya kuimba yababa munini asi yanga iri n'anga mazona right zvichidaro ndakaenda kuna baba munini pabuda zvakati chiudzai mukoma ari uku kuti tibetserane izvi nekuti zvekutanga ndakaita ndega taifanira kuita tese vana zvinondiremerawo ndine mhuri baba munini vakatora mudhudhudhu voenda kune network vakasvika vakabata mukoma pafoni mukoma akati handiripo ngaite zvitu zvake ega vobva vaya kuntaurira baba munini ndikati ina baba munini zvamanitaurira kudai inini nekuti atadza kunzwisanaka imi muri mukoni waka mukoma handitika ndakuenda kwa sabhuku ndosvika ndobva ndamutaurira nyaya yangu sabhuku akati nyaya unonditaurirai handiizii ngokuti iwo ndiwo unoiziya iwo saka unofanira kufamba nemupurisa wangu kana yabuda sezvekutaura zvauri kuita tochitangira ipapo takafamba takaenda kunozi kwamabeye tikasvika mukoma akabatwa zvese kuti ndiye nyaya iri kushupapa mukoma wenyu ndiye akasiyirwe maturuzi toolbox igona iri toolbox ndiye akasiyirwa toolbox
Saka kuti nyaya ite zvakanaka ngandoripa kuti vanhu vari kurwa mari dzavo vakashanda. Pamusha ipapo paibaka moto pamba pababa patiri paibaka moto kungoti ba waitobaka zvakaita toti pakona munopana kana kune darkness munoona pane light muchitoona kuti kalanyi uchitatata kuti ndiri pano wobva unogona kunga unodzika uchidini wakarara umu mwese mumarumu mwese umu waida kuonekwa moto iwo vekunze waita zvokuti bha pozi pamutara pari kubaka moto munopazva musharuka. Right, let me go on. Right, zvichidaro saka moto iwo yakonzerwa nen'anga vashakabvu. N'anga yechirume ndiye ine simba haisi yekutamba nayo. N'anga yechirume haisi ine simba muarea mwaMaria imomomo inozikanwa. Yakasimudza dhongi pachibhorani kudai, dhongi guru kudai nemuoko kudai vakusimudza kudai vakuisa pasi kuradza masimba ake. And is the first n'anga yandakanzwa muno muZimbabwe inoti inoronga zvichaida kuitika parufu rwayo. Iyo yakanga yakati mombe munouraya parufu rwangu nedehwe rayo munoputira kofini rayo rake. Ndozvakaitwa. Haasi mudiki ba, haisi ndio ari kushupa, haisi n'anga diki ba. Kana zvetiri kuenda kuona mufamily mwedu baba ndichatsanangura rangu ndiri kuenda tiri kutoenda edu patakuenda kunonga kwakudhuzi. Right, zvadaro Sabhuku ndamuudza tafamba atarwa nemupurisa ndo zvabuda vakadaidza mukoma. Mukoma airamba kuuya kuda kudaidza mukoma aramba kuba kuuya. Sabhuku ozondifonera kuti shamwari uya kunoku tione kuti tingaita zano rei rekuti mukoma wako adini auye. Ndakaenda kwa Sabhuku chibva ndavatipa ndikati Sabhuku mukoma wakati ngwarei akauya musamboiregera chanzi iyi ngauye patsvaga n'anga potsvaga varume vakasimba azobve afembwa vanhu havataure naye. Sabhuku akanditi iwowo zvaunoziva iwowe wakadini kuzviita iwo usina kuuya kuno iwowo wauya kudare kwangu woita zvekudare kwangu unoteerera zvandinotaura ini. Right, obva ati todini kuti mukoma wakauye. Tikati handipamba panobaka moto here sekuru. Unotaurira kuti mubhuku mangu handidi zvinhu zvakadaro. Hakuna mumwe musha unoita zvakadaro ende hakuna futi mumwe musha waitika zvinhu zvakadaro. Pamusha pedu paitika zvinhu zvakadaro. Imo mamati Sabhuku handizvidi mubhuku mangu uya kuno toone kuti usatouya kuno kusaidza ndotomudzingai. Alright, poshuwa mukoma akauya. Auya inini mudzimai wangu unofundisa chikoro chiri padhuze ipapo. Sabhuku akanditi unogara ikoko, gara uri pafoni ndozokudini ndozokudaidza kana zvinhu zvadini zvaita right kuti mukoma wako apo tozotangira ipapo. Right, saka mukoma akaenda kwa Sabhuku nababa munini kazi atauya sekuru kazi right pamba pari kubaka moto enda wagadzirisa pai pamba endi ndoda kuti mugadzirisewo ndiripo ndiSabhuku. Vasara vari baba vakati imimi zvenje ngezvekumatare isusu tinogadzirisa tega pamusha pedu. Right, hapana chavakaigadzirisa mukoma kana nababa munini. Mukoma akatodhiraivha kuenda kupi kuHarare. Sabhuku ozondifonera kuti mukoma wako achiri kwiri. Ndikati mukoma wakatoenda kare. Kanzi zvino muzaya nyaya yako ndadini ndaikoniwa. Ndikati no it's okay sekuru. Chibva ndatora leave pandaenda ikoko pandasangati sekuru imi muri kuti makonewa nyaya ini ndauya nenyaya kwamuri saka vana vanogara sei pamba panobaka. Zvikanzi
ndikati sekuru ndakakuti kudini andakakutaurirai ini ndinomuziva mukoma wangu ndakakura nayo ndotoziva matricks ake isi ndomaziva muzukuru zvakatokanganisika saka inini nyaya ndakuisa kuna headman takaenda kuna headman akauya mudare ini ndikataurira pamberi pedare Zamchia ndikataura kuti nyaya iri kundishupa ndakati ndoda kukumbira kufamba namukoma uyu zvikanzi right muningina wada kufamba namukoma muningina wada kufamba newewo unoti udini nazvo zvikanzi inini upenyu hwangu handinambofamba kun'anga right zvikanzi zvawati iwewe hauna kumbofamba kun'anga unoda kuti ufambe nani zvikasi pano vaningina vaviri vari apo ndo vanodini vanofamba navo zvikadza vakafamba vakadaro vakazoenda zvavanoenda kuonzwa ikoko unozozvitambira here iwewe ndihedhimani aibvunza mukoma akabvunza katatu mukoma vachikoniwa kupindura mubvunzo baba munini ngokuda zvimasenzi from mukomawo vakati tinozvitambira right tichidaro takasimuka nemupurisa wahedhimani tikaenda kun'anga svika mukoma wacho wabatwa aenda kubatwa kwanyanga zvakadzi nyaya yenyu inei kuti ipere zvakanaka mwese makadaro uyu wambosarire uyu kureva mukoma wangu ndiye muridzo wezvinhu kudai anga auya panapa tanasa kumubvunza mwambomusiyire tikati waramba zvikanzi unozviziya saka nyaya yemunoita ngeyekuti femberwai mudare pane mabvuri mairi achabuda apa in'anga rechirume nerechikadzi richanga richibvunzana nemundidzi waro zvadaro ndozvinoreva kuti inini mufamili mangu ndagarawo zvakadini zvakanaka nekuti ipapa apa anonga azotora mabvuri ake right tichibva ikoko takabva mukoma atoenda nababa munini isi taenda kun'anga headman oti zvino wazodini tikati ndozvemuri kuona right zvichidaro headman akazoti right mochironga sezvo mazi mosvikandira muno mudare tochizozwa ndimi right zvadaro takaenda kotaurana kuti mwana woga woga unobvisa $50 right zvichidaro muning'ina unoshandiswa namukoma wakazondifonera inini achiti mukoma vati inini ngandivutidziro nyaya mudare tisenze tiri toga tisasenzera zvemudare vanhu vakawanda vanozwa zvemumusha mwedu ngatisenze tiri tega muning'ina wangu unotera mashure mangu musocha ndikati iwo muning'ina watengwa here inini ndakaisa nyaya kudare pamusana pekuti takatadza kuwirirana handiti saka nhasi unowo mukoma unonditaurira sei hakuna ngatishandire mudare imomo tisu tega here handiti mudare mune vanhu vakawanda vanonga vachiita izvozvo right rakasvika zuva ratakazonda kopanana kuti tisangane kwa headman vamweni vese vaya mukoma yanga iri nyaya yekuti hapana vakabvisaba kuti aone kutiza nyaya yake ndini ndega ndanga ndiripo inini muri kupaona nyanga yakati inoda $400 asi yataura zvese zvainetsa hapana zvese zvatataura panapa ndo zvaitaura 400 hapana asi mukoma wanga paanofamba ane more than that asi ngekuti munhu unoda kuvhara zvinhu zvake right nyanga yakatandanuka ikaenda tosara tochigara pasina headman uri kuti endai moshanda mari matoizwa mari inodini inodikanwa mozouya tozoona kuita sei mukoma ndo pakati inini headman pamunonga maakuzoitapo baba munini ndovachanga vakamirira pachipo changu ini ndikati aiwa mukoma izvo uri kutaura mukoma hazviti iwo ndiwo muridzi wenyaya wakamboona nyaya ichiinda kotongerwa yeumweni here kuti chimbendenderawo koti kana kuti unoenda wega iwe ndonyakupara mhosva anozobata ngore ndiani ngore imari yekubvuma mhosva handiti
Saka baba munyina vaisazogona kubvuma mhosva ngeyavo iyi vanga vaisa kuti vavamiririre. Handiti iweye kuda kutize chinyi nyaya ndio matizira aita mukoma wangu is very cunning. He is very cunning. Right. Asi nini ndinoteera naye mbichana Mwari ndiye uchandibetsera. Right. Zvadaro takazi tondoshanda mare. Madhesi akusvika headman uri kuti chidai akatumirwa message namukoma akazi hai inini handisisiko kunyaya ikoko. Yes. And mukauya kuno kuHarare ndinomusungisai nemapurisa ngeyenyi nyaya inini handimo. Right. Ndakabva kuno ndikaenda kwa headman kwa Samchia. Asi headman andamutaurira kuti headman watohedwa apa pane zvaitazvi. Imi headman makambozviona kupinda. Right. Azoona kuti yafela ndakamubvunza headman ndikati handina kukutaurira here. Aza sorry ndo zvaitika saka inini ndobva ndakukuisai kwamambo Musikavanhu. Ndakanyorerwa tsamba ndikaenda kwamambo Musikavanhu. Ndasvika kwamambo Musikavanhu ndakatsanangurira nyaya yangu. Akafonerwa akati inini handiuyi ikoko because ndikauya ikoko munondiisa kun'anga. Muri kuona baba kuti iye une mushonga yen'anga. Muri kuona yaari kushandisa. But pakadai panapa kuti handiendi kun'anga. Muti munhu iyeye unotaura zvakadini muchizviona. Muti munhu iyeye munhu akaita sei. Unaye mushonga yacho uri kushandisa. Asi haadi kuenda kun'anga. Haadi kuenda kun'anga zvareve chii. Right. Kwa mambo Musikavanhu vakati bhadhara mari yemupurisa timupe samanisi auye kupi kudare. Ndakabhadhara over $80. Right. Akandopiwa samanisi. Pasara 3 days kuti nyaya ipinde mudariro oti handina mari yebhazi. Right. Atanamba nebhazi wafungawo plani yake waenda kuti inini ndakamuti muroi. Wandiopenera docket kuHighlands Police station kuti inini ndisungwe inini. Right. That docket iyoyo wakaisa kupi kuChipinge yakarasika. It's not our nearest police. Our nearest police is Chisumbanje. Okay. Right. Achibva ipapo he drove from Harare coming here paHobo was police up. Akatenda mondisungira munhu indiri. Ini ndanga ndiri pashift ya 2 to 10. Mapurisa akasvika panapa 2 akaona mwanasikana wangu. Akati baba ari papi? Zvikazi baba ari kubasa. Zvikanzi kana vauya vape namba idzi vazotifonera. Mwana wangu zvakamunesa kuti baba havana musindo nemunhu. Mapurisa avo yaya zvazodini. Akada kutora kuvanyengerera kuti vataura zvikanzi indokanyaya kamwe ketoda mbava kuti watibvunze. Right. Ndichiuya mwana akandipa namba ndakafonera mapurisa. Zvikanzi auya kunotokoda kubhesi. Ndakasvika kubhesi. Ndikati ndinouya mandifonera waya. Mapurisa anga kutosumuka kuda kundiise handicap. Ndikati aiwa zvimukoma. Hatisungane zvakadaro because ndauya ndega wani. Nditsanangurire nyaya yacho kutanga. Plus kusunga hakuzi kundiisa maoko cheniba. Kana ndatosungwa ndasungwa hakuzi kusungwa kuisa cheni. Handireki ndinoramba. Kaza mukoma akauya panapa. Wati tinofanira kukusunga nekuti iwo wakamuti muroi. Ndikati ya rini ende zvanga zvaita sei. Nekuti inini ndakagumisira kusangana namukoma 2021. Then now handinazomboona futi naye 2023. Ndipo ndozwa yakadai all along wanga ari kupi. Okay, imimi nyaya inondidai mukoma akaramba akapuwa sambanisi kwa Musikana. Akaramba kuenda kudare kwa Musikana. Chinomboti varamba kuenda mudare chii? Because mudare amurawo munhu amudini ba. Vanhu vanonga akati chechechi. Ende panotongwa chaizvo. Munhu wese chinatsa kuona kuti nyaya iyi ndio yatongwa chaizvo. Saka unouyaka. Right. Ndakarara papolisa. The following day waichinja vanga vari pa 90.
vanhukadzi murume wacho ndoshanda naye kuti vamutiri kwavuri pana muri kuite ndakasungwa makasungwa ngenyaya yei ndikati apane mukoma akayako ndiripota panapa ndiri muroi ati ini nyaya yenyu haidheservi kuti munosungwa kuti it's not a crime. Saka inini handigoni kugara nemwe mera ndibate mukuru wake obva ambata mukuru wacho obva atoya akati mutiri kwatino urombo nemwe imimi hatifani kana achakusunga muchasungwa newe kuchipinga hamutosungwi munopiwa dheti rekuti mupinde mukoti. Ndakazodzowa kamusikano kuti ndozvazviri right. Zvichidaro ndakazobhadhara mari yokuti mukoma andosungwa kuHarare kuma over $80. Mupurisa musikano wakaenda ndakamufonera instead yekuti adaire call yangu inini phone yake yaita unreachable asi pasina maseconds akanitumira message achiti ndamumarondera kana ndako Harare uchandifonera right. Ndo kugumisira kuita communication yandakaenda kuita niyo kamusikano kuda kufona phone yangu haichaiti through ndo textira nduna yacho inoita office work no response. Ndobva ndatoziva kuti no pane chakaita fishida. Ndakatora leave ndikaenda mazuva anaya ndakufambira n'anga dzemadzimambo ndo mandakuenda ndo dzinoona ndosvika zvikanzi vakapiwa mari hounovafonera iwewe waifanira kutsvaga umwe ndiani akabhadhara mari yekuti aende uko ende all the like nyaya yatofai mukoma auraya ngemari vakabhadhara ava saka ava vachasimudzi musoro right. Ndabvapo ndakati zvikazoya nokuti mwana wangu uri Women University ndo paari ndikati ndo zvinoda kudisturba kuda kupedza kuti nini inonga ndichibhadhara mari yangu yeshe inoshaya zvekuti ndaite otherwise kushandira mahara muri kupaona ra ndikati hazvingadaro. Ndakaenda kunobva mabvuri aya ndikasvika ndikavaudza ndikati vakomana ini ndakambouya ini handi ndofana kuuya ende hapana zvandakabvisa nokuti probably mukoma wangu kumamwambo 8 or 9 pamunhu 1 mishonga yemari kai right. Ndikati imi kana muchigona baba wenyu wasaya kundirwisa inini inini handitaki ndinoziva inini hamene wekuti zvakauya sei saka nyaya yanga iri matare ngavandorwise chii muridzo wenyaya ibvuri rechirume kwandakaenda ndikaenda futi kubvuri rechikazi ndikaenda futi kotaura futi izvozvo ndabva ikoko ndikati kunga ndibatsira kuRed Diamond zvakangoya mupfungwa ndinomboerenga ndikati ndinombozwa nyaya dzimwe dzinobetsereka ndikati ngandimhanyiko poshuwa ndakamhanyako ndakaenda kuona kokutikwa ndobva ndamutaurira nyaya yangu kokutika wakati nyaya yenyu inei tanga mwapedzerana newe kupi niwo kamusika vanhu kuti muone kuenda kupi kwaMutasa namba dzaMutasa anga andipa right. Ndikati ini namba dzakamusikando handidini handina zvikanzi aiwa pesi mwatosvika panapa hapana chimunoshayiwa pane robot yepaKBC yayo zvikanzi hamusvike parobot yaKBC isati yadini yapinda poshuwa yapinda namba ya ndobva ndaenda kubheki yekumaworkshop kuri quiet NRZ kufona yangoringa hapana waidini wadara kuwa ndobva ndamutestira mambo musika vanhu ndikati mambo musika vanhu apa pananga pakaitika kutengwa apa mupurisa wenyu up to now haana zvaakandipa saka inini hangu ndiri kuona kuti mudare menyuka ndoda transfer letter mundise kwaMutasa right. Ndo zvekuti imimi ndi ana sekuru hapana zvemuri kutomboita
makatogarira ende amusuza rwadziwa kwangu asi ndozviziva ngekuti mune zvamakapiwa but kana makadaroka hamusi vanhu vari right. Ndakabva ikoko vandaenda kwaMutasa vandamutaurira kuti ona wenawe nyaya yangu yakamera akadai achibva andizvira urombo zvikanzi no uchiona wena mutitwa tiri kuenda November isusu hatitongi nyaya munani naNovember wozotoya December namba dzangu idzi wozondifonera poshuwa achiti 1 December ndakafona zvikanzi uya kuno ndobva ndaenda ndibva ndisvika kwaMutasa zvikanzi isusu hatitongi nyaya dzekuChipinge ndikati yezve imimi manditauriri alright baida makanditaurira pafonika kazi ungataura hako zvimwe zvaungataura zvisapedza newe right. Ndochiti manje ipapapa ndodini ngekuti inini ndine urwere ngatidzoke kuRadio Diamond ndikationa kuti kwawena kwaMutasa kwaya ndakaenda kwanzi zvakati right kuti kwandi akachizofonera kupi kwaMusikana inini ndakazotoshamiswa ndakuona mupurisa waMusikana akutonditumira message yekuti mukoma wako tiri kuvasunga New Year yapera. Ndakaita mazuva ndisina kumupindura nekushatirwa right paya shungu dzanane ndakazomufonera ndikati shamwari ko all along wanga wakanyarara sei kubva ndazobata kuti kwazvo kazi no takavafonera right saka akungoramba achiti next week ndiri kudai ndasangana nemaschool fees kuno kuaita nzara mpurisa wamambo ini ndakabetsera pakuti ndakagumisira kumuti this last week ndakamuti kumbira mari kuna mambo mambo wacho iyeyoyo we want to be teachers iye waiticha kusekondari indaticha kuprimary and mukadzi waakarora mukuru wake was my classmate. Okay. Saka ndakatofunga ndichitoti since kana patakaonana ndichimutsanangurira nyaya yangu pandakaenda kwaMusikana kwacho ndakanga ndine chivimbo chekuti munhu we are of the same age and takamboshanda pachivanze chimwe chete but izvo zvaakuitika izvi handichazviona so pandakadzoka kuna kukutikwa nyaya yakabuda Manika Post nyaya yakabuda musocial media so tingati nyaya iri panapa hombe mukuru inyaya yekuti haisi hombe yesearch but inogona chidiki chinogona kuita chihombe nyaya iri panapa iri simbo nyaya iri panapa inzira yekuti mukoma uyu unotorwa sei kuti pave nen'anga apa ive inofemba handina kugara zvakanaka panapa baba and mari yandakanda kuwesta I wasted a lot of money kuti mwana awe zvaari it's only that pakatibetsera mari mai yake anomukira ini ndinomukira saka kudzikumanidza mari edzo dzimwe chete ndo zvakanyanya kuti zviwe zvinotibatsira otherwise zvaishandawo kuti mwana wangu aite rombe and ndo zviri kudikana kuti zvishaye azi mangwana wamona kuHarare mangwana wamona kuChirezi inandanga ndakakanganisa saka rubetsero rwangu rwekuti ndinokumbirawo kuti vanogona kubatsira kuti mukoma tive tinosangana kwamusika vanhu nekuti pari zvinezvi tikada kuchinja kuti tiende pakadai but kwamusikana ndo kune nyaya unless if they can say kuti they can help me with a transfer letter that could be better. Pasina izvozvo zvinoenda korera kuti tikatanga wamwe mambo futi umweni unomboti fambai futi we are wasting money but kana pane transfer letter
mukoma wakabatwa haana zvokutomboti kudini iwichingi yake handiti hatingazvishoori nekuti even kana baba ndo zvavanga vachiita asi maitiro ava vanoita manje anotadza kuti tichazowirira nekuti inini handingakwanisi kuti ndowirira nehama yakadai. Pamakaenda kuunganga yechirume nenganga yechikadzi mukaita chikumbiro chekuti onai inini ndiri kutambura handina chandinoziva mukoma ndiye akasiyirwa zvinhu izvi vakakupindurai vachiti chii murimbiridza? Ivo havakupinduri ipapo pachivanhu. Okay. Havafaniri kukupindura ipapo. Vakatozwa handitika pane zvavakasara vachiita. Okay. Asi uko hazvisenzi nekuti uyo ane strong chii ane strong mishonga zvisvika pake pazvinopakarara vachida kuenda kurwisa nekuti dai vanga vachirwisa mwoto wacho haibakira uku haubakisei kwake kungamira munhu wakasimba asi kaakapiwa mushonga nengangai saka anozosimba sei kukunda nganga? Une dzimwe dzakaenda haasi mudokoba muhombe kana kumutarisa anyambori popo wakarema. Munozviziva here baba kuti kune vanhu vamunoti hamusati mwasangana navo asi kana muchindovatarisa kana takaita magariro atakaita panapa munogona kuzwa kuti uyu hapana handinasi kusununguka kwaari kurema ikoko. Moto uchirubvira? Hausi kubvira senzi nyaya yakaenda kumatare. Okay. Vari kuteka tiri kurirwazve nyaya yedu iri kudini tingachabakirei ngokuti vani ivo vane hope yekuti mumatare mwetiri mune something ichabuda. Alright. Pang'anga dzamafamba idzi neng'anga dzinoshanda nemadzimambo hapana here inogona kuita sechikumbiro chamakaita kuti ngazvibve kwandiri zviende kuna mukoma? Mukoma haaiti izvo zviri kumuudza. Ndakazama all that but okay. Izvo ndingazvisaini ndozvitsanangurira ndiri kuedza kutaura kuti vanogona kuti vanozvishanda handiti asi uyo muhombe zvosvika hapana zvezvinoita. Saka kana ari muhombe kusvika ipapo panoitwa sei? Saka kuti hapana ng'anga inomugona? Inonga ya chamakwe chamapwati nenge iri hombe yehombe inozozi hombe inotozikanwa. Vakaita vamwene mwana hapana chinobuda. Pandodikana muhombe unonga achibazikana kuzi muhombe ya ndio kwete vamwene mwena aiwa nekuti baba vangu vanava tinoti tichida kuiclassifya muchirungu vanga vanenozi A1 ndochiva first grade. Yes. That's true, brother. I'm actually telling the truth. A1 zviripo A1 and A1 vashoma vanokwana ipapo nekuti kubatwa kwavo havabatwi neun'anga huu. Okay. Hudiki huu vanopembera. Okay. Vada hombe esichitovabata futi yashupika kuti ivabate. Havabatiki so easily. Saka upenyu hwemusikana izvine zvakamira sei? Musikana uyu une mamutsu. Okay. Kuti hazvisi kupera izvi. Musi mwedu unomuka akati kwindi. Tinomboti zvikawanda zvakadaro omboita kunoona kuti hiri vave ombopuwa mvura zvombodai tozomboenda kunana nachiremba chichichi kumufuma kuti zviende panormal chii asi hausi upenyu. Handifaniri kuwacha, ndinofanira kugara ndakasununguka izvozvo handiti.
Saka iye anotozwa ndinorwara. Yanozviziva. Makadya mari mukwasha kai? Ndakadzora. Makadzora muchitichi? Makamutichi? Iye ndiye akatanga kuti mwana wangu achamudi. Ngoti wanga akupenga. Manga muchinayo? Handina kumboidya. Ndanga ndasimela, ndanga ndinowidza gonzoka. Okay. Ani ndamutaurira paya kuti inini zvese zvanga zvadai. Ndibva mamboramba. Patamboramba paya. Vamazonzi manikidzwa vazondinomakidzwa. Saka haizvi mari yekuti uchiziva zvese father. Woda unotora isoisa muaccount. Mukati ngaimbochengeteka ikoko ndimboipa nguva. Ndaitozviziva kuti zvichanetsa. Uchabva chachaya. Chibva chachaya. Mukwasha akabva afona. Akabva akauya pana. Abacho. Akazi kuti chii? Ndobva akanditaurira kuti isusu mwana wenyu wakupenga. Tidzosere. Ndikati no, ndipa account number yako. Achibva ndipa account number yake caps. Namba dzake ndanga ndinadzo. Pandaenda kubengi. Pandamufonera. Ndikati mari yako yakabvisa handiyero kazi handiyo. Mwaita basa baba. Handakampa mari dzake. Ini ndanga ndichitozviziva. Nokuti ndanga ndataurwa kwandafamba. Hapana. Don't even spend any cent. Because mangwana achazova uchazozvibvise. Saka chikumbiro chenyu takatarisa izvinezvi pazviripo ndezvekuti munoda kuti nyaya itransfer. Zvino makamboenda kwamutasa vakati hatitonge nyaya dzekuchipingi. Saka ngatiti mazobudirira kuti itransfer. Munoda kuti itransfer manje ichienda kwamambani. Aiwa, inini nekuti ndio pandakutaurira papa. Ndikatambira this month end. Ndiri kupa mupurisa wamusika vanhu mari yekuti andosonga mukwama kupi Harare. Asi achindosunga mukwama kuHarare, that date inofanira kuzikanwa neDiamond. Ngoti vakandibetsera vanhu ivavo. Nekuti nyaya yanga yadini? Yanga yavharwa kai. Ndaizosimudza papi. Saka pavakazoona kuti yako vatapi venhau manje vakabva vati yatoshata manje. Because vatapi venhau vanoshanyana vanhu vakawanda. Mashefu chichichichi. Kunogona kubena rimwe shefu roti hayo. Chii chiri muri kuita? Aiwa zviti nyaya iyi varume. Ita isoso ndoda kuziva kuti soso zvinogona kuitika isoso. Saka ndo zvava kutya manje. Ngekuti chikazi bvu. Unyambori nemasimba akadini baba. Anopera. Kuti vanhu vakawanda vakufungi ngezvinoitika izvi. Kuna vane mwoyo wakanaka. Vanoti munhu uyu anganetswi. Ina ndiri ndinoziva musharuka. Indanga ndakagara. Handiti. Asi baba ndakagara ndakavaona. Ndine message yekuti ndakada kutombovarova yaitumirwa namukoma achitumira headman. Ngekuita kwavo. Mukoma taingonga tingori pamwe chete. Asi tisikanasi kunasa kudini. Ngenyaya iwe. Une wakewo mwana wakaromba naye. Yeah. Une mwana wake. Mwana was very intelligent in school. And he was doing his final year degree in electronics in South Africa. But wakamba ndokudai zozo yotore mwana wakupenga. So sakutora kuna ari kurwara mwana. Ndakazonzwa nemunin'inawo. Nekuti isusu hatitaudzani. Asi paakazwa nyaya yawo akafunga kuti chasvika nekwake. Zvinozi akadzikunura akabvisa ipapo. Mwana unonzi wakuDubai. Kuzwa kwandakaita nemunin'inawo. Saka toti plan iyoyo ngatiti zvazozotira mbei. Mune zinge makuda chiremba wezviremba kuti abvise dambudziko iri mumhuri menyu adzosere
kune munhu akasiyirwa zvinhu izvi akanowedzerawo anove ndi mukoma wenyu onzwa kurwadza kwazvo. Yes, chingangoti nyaya iri panapa baba, inini I'm not aiming kuti tidzorere ba. Nyaya iripo ngekuti mukoma ngatore zvinhu zvake. Ndizvo zvimwe chiteka. Iye mukoma ndokuti tikanga tiri mudare anofebwa kamabvuri. Handitika anotaura naye. Handiti ataura naye anozobvunza kuzi iwo haudi here kutiripa. Akati handidi kupedzera naiwo. Haiwa akati adizve iri mudare mwamambo ndo pananga pachifanira kuona mambo masimba amambo, ndo panapangidza masimba amambo. Saka zvakazi ngazviinde mwani mwamambo ngekuti chiri kutiye mukoma uyu munhu unosviti ndiri wahapa murupana. Saka nyaya yekundoripaka inozikanwa area yakati kure. Munopazwa musharuka? Nekuti unobike doro vanhu vagouya, aiwa vanhu vanotoziva kuti panhinge pari kubikwe doro rechi ipapo ndo pasikadi mukoma wangu. Nikuzoti futi ushaendeko futi koripawo iko kune zvichaitikwa futi, kune zvichaitikwa vanhu vachiona futi kuti adzoka kuzoripa zvinhu zvinhu otiya munoona baba, nyaya imweni inoenda kundoshupa chandakatedza muupenyu. Munoziva tikaenda kumamisha uko isi tinobva kutaundi kunoku tisi vanhu vanonga vachitarisika. Handitika right, asi ngationoti dzihama dzedu idzi tisanyanya kudziisa kure maningi, ngatidziise padhuze. Ngazoyachiona mumwe achiti moda masopa mangana kana moda zvakadini, ana mai moda madhiringi chichi unonga uchisocializa nei nevanhu. But ukatadza kusocializa nevanhu woti inini ndozi ndingi inini ndinosenza kwakati, inini ndine vhiri handifambi vhiri rangu ndakapaka apo zvakadai unozonyara manje wakuita nyaya dzakafanana dzakadai nedzitiri kutaura dzini. Naiva Muteti, ngatiti abvuma nyaya yakandisi abvuma kunoripa zvikweretisi, asi zvinhu zvako hazvizoshanda here? Hazvizoshanda? Zvinoshanda. Saka chikumutadzisa kuenda kunobhadhara chikwereti chezvinhu zvaari kushandisa chii? Ndiyo inyaya here kuti iye unoti pane nzira mbiri dzingaitika baba. Kutambudzika kwatiri kuita mufamily is getting more money. Okay. Murupana. To him is an advantage to him. Handitika tisikazazvini zvakaita, asi kazhinji mufamily kana muchiwa nedambudziko zvinova neadvantage kwaari. Eka bani ndiri kuti panguva imi baba venyu yavaita witches yavo mwana wenyu anga asingarwara ndiri asi vachiita zvavaita. Saka iye akanobhata dambudziko rakazouya nekuda kwechikwereti chekung'anga handiti. Saka ndiri kuti hazvisi nyore here kwaari kunobhadhara chikwereti asi zvinhu zvake zvichiramba zvichimufambira sekufamba kwazvaita kuna baba venyu pasina chikwereti. Right. Then ipapo pane maconditions. Mabazwa yeah, especially to me. Handitika handitonga tiri mudare inini akeni anogona kuibhadharira mishonga yemahara because mangwana achazoramba achizondinetsa. Handitika saka dzabheta mishonga yaitorwe ipiswe nome even though dai akaibhadhara ngaiparadzwa because zvine zvitinesa mangwana rutakari dambudziko futi. So hatidi kuenda mumatare ngo tiri kuita munofanira kuenda wakangwara. Handitika and ini ndosangana nevakuru kwandiri vanondudzawo zvekuita kuti ndo mwana wangu apa unodai. Handitika aiwa tinotenda muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe nyaya yababa Zondai mutetwa vekuchipinge vatsanangura kubva kwakabva dambudziko ravo nepasvika nyaya. Pazuva nhasi tiri kutaura navo tiri kuHope House maMutare mumatisangana navo vakati aiwa nyaya yangu kubva payakatanga nemafambiro yanga yachiita yanga yaane kakutsikwa-tsikwa mukati kuti isafambire mberi,
asi ndaona kuti nyaya yangu kuti ifambire mberi ngaibude pachena, nekuti zvakare kurwara kwemwana wangu kuri kuitika pachena. Kana zvichinge zvakuzonoripwa zvinoitwawo zvakare pachena. Saka sekutaura kwavaita vati aiwa regai ndinoti mwedzi uno ukapera ndobhadhara mari kumupurisa wamambo kuti aende anosunga mumwe wemumhuri mavo uyo ari kubatwa kwese kwavari kuenda. Ticharamba tichiteera nyaya iyi kwamambo Musikavanhu kwairi mudare tigoona kuti inoperera papi. Ndiri kuno kwaMutare, zita ndinonzi Robert Tafumani.